Blessing oya achitaura maconditions ebeu rake panguva ine panotaura achiti aiwa he is now in fear but at the same time he is respecting the court. Panguva ine panoona kunzi mitemo imwe yaari kupiwa mitemo inotyisa ende nyatsokuonekwa kunzi these guys they are trying to isolate our darageza. Sandapinda masviko kudanyirwa panapa ndipo kapai panoti bo subscribe or like out on the bell icon tipinda paendo paakanoposta mapictures ake aiwa achiriunita nehis family sezvamuri kuona izvo kudanyira achiti court orders me not to interfere with the state witnesses who, as far as I know, are police officers stationed at CID law and order. The same court ordered me to go and report every Friday at the CID law and order. I have my fears, but I will respect the court. Thomas Kantoga na darageza panguva ina achiti aiwa right now I have my fears. Noda kuti the court inomudza kuti ngasa interfere nemapurisa ekuma CID panguva ine yationa kuti ndonguva yakapiwa bheu rake, and then at the same time anonzi each and every Friday he must go and report ku CID ikoko ku court and ku law and order. Panguva ino maybe it might be kunomaka register or something like that. That's because they might fear kuti angwasa kutiza or we never know. Panguva ino ari kuti aiwa ndatwa nemafears kuti those guys they can catch him up again, but at the same time ari kachiti inini even my fears won't now, but I'm going to respect the court. Mashoko anoyashitoka panapa na Blessed Darageza embudidza mafungiro enyu kuti munoti kudii tsvagara nyika yeZimbabwe muri kuchema naye aiwa panguva ino inoonekwa kunzi akanga ari behind the bus but ari innocent asina kana mhosva but aingomiririra vagari venyika yeZimbabwe isusu nemhuri dzedu achizama kuda kuisa change achizama kuti zvigananda zvirove pasi. Mbodudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kana comment section medu mudza mafungiro enyu, subscribe or like, hit on the bell icon.